muri Zimbabwe pane chitiko chakatika muzora nezuro chatinoona kuti Chibaya naOstaloZim vanoenda kuManicaland vachino simudza macrowd vachinotanga kunoita macampaigns avo vachinoudza vanhu on the new steps dzinoda kurohwa navanelson chamisa pakufoma imwe new party isina mastructures. Asi zvakaratidza kuti vanhu havachatrust anyone, vanhu vakungotrust vaNelson Chamisa nekuti kunyange vasvika ikoko vanhu vakatanga kudhauta macitizens atanga kudhauta OstaloZim pamwe chete naChibaya vachiti aiwa isusu tatoziva kuti TSHABANGU yava infiltrated. Muri Zimbabwe usati aendera mberi ibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tinombochiona maupdates andokupa pano paZVAITWA News Live nekuti panapa panoya pachinyorwa pachinzi Gift OstaloZim in Amos Chibaya had a torrid time this afternoon in Manicaland when they were told off a charged crowd in their ill-fated push for Nelson Chamisa's latest solo campaign to form yet another structureless movement after he ditched and ran away from his CCC in January. Saka tinoona kuti aiwa vanhu vati confused, vanhu vangoda Chamisa pachake, vanhu vangoda kuti Chamisa atongoya achitongorwa marallies ake nekuti vanhu kunyange vanga vakaungana asi vakaudza zvichemo zvavo zvikanzi aiwa uya henyu muchitikudza asi munhu watinoda garai maziva kuti ndivaNelson Chamisa nekuti taakuziva kuti aiwa muri kukanganisa mutungamiri wedu muchiva bribed neZANU-PF. Muri yeZimbabwe takanaona kuti aiwa vanhu vanoda vaNelson Chamisa chaizvo chaizvo nekuti kuna vana vachipila vachiti I'm now doubting your academic credentials. Vamwe vachiti the party is already infiltrated, everyone in the new blue party is suspicious. Saka ndozviriya zvitaura nevanhu kuti aiwa tinzwirei tsitsi. Muri Zimbabwe pinde mucomment section medu mutudze mafungiro enyu, musangano subscribe kulike kutotina on the bell icon. Tinombochiona maupdates andokupa pano paZVAITWA News Live.